Tina Ngwanzi na Puuttiinii president akauraya vanhu mushow yachipas yekutanga after covid muHarare Gardens. Anonzi Puuttiinii president mufana akarambirwa neFacebook zvanzi zita rakwe harite saka dzangosangana mbiri apo Ngwanzi Mr. Puuttiinii inini ndinovanzwa vati the volcanically upcoming two artists Puuttiinii president na the inevitable Ngwanzi from weather. Uri gotse regomo rewedza kuti uri guma racho saka dzangosangana ngwanzi mbiri wanzwa sei kuti anonzi Puuttiinii president eMangwanzi? Asi rakiri nehondo harisiri kutamba naro after takamira mberi pevanhu munongoziva mabara anovhomora wakusiya tauraya zvekutodaro kuteta tonongedza mabara nemaaro kuti tisei muchidaro kosei tine nharo panyaya dzebasa kosei takapasa zvimapasapasa zvimaguma zvakangodaro tingorwa daro. Wara Puuttiinii president Ngwanzi ari kuloncha album rake musi wani ngoma Ngwanzi musi 25 June after machesa aloncha orake imbotipai kaka freestyle nezvealbum rake kuti Ngwanzi ari akunoloncha tange tarowa nezviri pawari tinopinda mumuneke kudaro Ngwanzi ndaona vakarowa sutu waudze kuti vanotobuda mututu bhutura vese kutowakanda seti kutu nekuti zvimagoma ndangwe ndisina maalbhamu rake waudze futi achiloncha magitalentente uruzvivakira ichipancha waudze magoma ashiwakandiri dhenja kutotaura kane ndimati koneive kutodzi rumarimi musosango ndapinda kaniri maona sei apa Ngwanzi wamuona sei Puuttiinii president anobhutura munhu abuda mututu right wese tikuda munhu wese anenge kunenge kuchinakidza zvekuwaraidza siyati akwapaidza kozi we need you tikuda iwewe neumwe wako dedza nemakawanda muuye kuzoona Puuttiinii president. This is Shawness Zimbabwe Alan Nyashanu Midzbono on the 29 May 2009 and started playing guitar, singing and acoustic in 2020 during COVID using the COVID lockdown time.